kare kuti murume wangu andikubudewo pachena. Adhawe azibudewo pachena. Soremba. Uzuzari pachena pauri kutaura ndepei. Tamushai. Uzuzari pachena pauri kutaura ndepei kuti kudi. Murugara pese. Amai, panoda kuziva nzi pachena panyi pakamira sei. Musoro tena. Nyaya iri kuitika ndeyekudai. Mukataurisa mai ukaenda kunyora avantu zvinoda kupinda mumabhizimusi taurisai. Inini ndaiitawo mukando. Saka ndichiita mukando. Kwaita vamwe amai vaigara pagona. Amai vaindavatorera mari ndichavapa vachihoti. Saka pakupedzisira muna June handina kuzovaona amai vaenda pavatiza. Saka vatiza inini ndibva ndauya pagona ndichivatsvaga handina kuvaona. Ndibva ndatozotya kudzokera kumba ranga radhe rekuti vanhu tichisheyana. Ndibva ndati zviri nani hangu ndiende kumwana wahanzvadzi yangu. Ndaenda kumwana wahanzvadzi yangu kwachii. Ndibva ndazouya nemwana wahanzvadzi yangu uyewo. Ndauya nemwana wahanzvadzi yangu. Ndibva asvika ndakati shamwari nyaya yeke inini ndakatadza. Saka kuti ndinosvika peya akati ndinogona kubvisa. Saka iwe chisvika ndibva ndasara hangu ndakagara padhuze nepamba akati pari pamangu. Ndibva ndasvika pamba baibai. Ndibva asvika muzukuru. Ndibva atanga kukurukura nabamukuru vake. Vachikurukura ndofunga vakati aiwa ibvai dzokerai munotora sadombo ku2. Ndibva ndati muzukuru wangu ndibva abuda ndibva tatete ndozvataurwa ndikati aiwa handi. Ndibva taenda ku2. Ndibva tanotora sadombo anga ari manheru. Ndibva tatata pagogo wangu apa. Ndibva tamuka kuseni. Ndibva tadzika nasadombo wewe. Tasvika sadombo ndobva vakurukura nyaya yavo kuna baba. Ndobva vati adhave muri kuonawo sei nenyaya iyi. Adhave havana chavakakwanisa kupindura. Vakakwanisa kudaira kuti imimi zvinoita here kuti mukadzi wenyu akwerete mari musingazvizive. Zvikanzi naagona yaiwa hazviiti. Zvikanzi ndobva vakabva vasumuka ndobva vatora mari yavo muchikwama $5 US. Ndobva vatambidza muzukuru watanga ndinaye anonzi Washi. Muzukuru yakaramba akabata mari iyi. Ndobva azonzi nasadombo ndipe kuno mari yacho. Ndobva vapiwa. Ava ndobva vatobuda ndobva vaenda kwavaienda kunovaka. Ndobva vatisiya tiri mumba mumwe. Saka tirimo mumba mumwe ndobva maakutaura kuti zvinoita ndinobva pazonzi naagono vai inini ndakuda mukomo wake waakauya naye kunoroora achiuya kunoroora pavakanditsvaga kuti ndite sadombo. Ndomuwana sei mukomo uyo. Ndobva afonerwa nabamini. Ndobva auya mukoma uyu. Ndobva asvika kukurukurirwa nyaya iyi. Vakurukurirwa nyaya yavo. Bakuru ndoko vakati ava vakuru vanga vari mumondo vakati ava havachaenda kumba. Iwe Dhave ndowakuenda nevava. Ndakati aiwa hazviti. Inini ndapiwa shereni kura kuti ndakuenda kupi. Ndakuenda kumba. Nokuti vabiyangu vasiya vandipa shereni vakati pindai mumba mubvise zvinhu zvechikadzi zviri kuenderana nechikadzi. Mubva mabva pano. Handichatomboda kuvaona pano. Ndobva tasumuka zvedu tobva tadzokera kwagogo kwaambuya vangu. Ndaenda kwaambuya kuye. Ndofunga takagara 1 week. Ava ndobva vabuda vachinzi vari kuenda kubasa kwamutoko. Vari kuenda kubasa ndobva vatora zvinhu zvedu zvatanga takatenga kumafetiraiza Chibage. Ndobva vanorongeresa kusaiti. Mwana ndobva auya ndobva anditaurira kamukomana kahombe. Ndikati vachadzoka. Ndobva vadzoka. Agonwai asadombo ndobva vati isusu kuti tichimumhanyira mukomana yazviti tinoda kutora 2 days. Zvaakunzi auye toita 2 days. Kana asina kubuya kuno ini ndakuenda neshereni riye kwaasabhuku wenyu. Asabhuku ndo vazondipo pfungwa dzekuti ndiende neshereni kwamama. Zveshuwa tobva tagara 2 days dziye. Asadombo vakadzika neshereni riye kwasabhuku. Handisi kuziva hangu kuti vakanokurukurirana kuti kudii. Ndobva asabhuku wayo ndobva ataiwa ndichatora mwana wangu ndigare naye tikurukure. Ndobva vakurukurirana ndakazoona bamukuru vachiuya nevamwe atezvana. Vachiti mukomana kuti mhuri ngaidzoke kumba. Patati ini ndobva ndati aiwa ini ndoda iye chaiye. Akati ngavabve pano ndiwatiri kuda kuti ndione kuti tiwirirane kuti ndodzokera here kumba nokuti munogona kuuya imimi iye mwoyo wake usingani. Ndobva vadzokera kumba. Ndobva vazouya vese rarimwe zuva vauya. Ndobva takurukura nyaya iye. Ndobva tanzwisisana mushe. Ndobva tadzokera kumba. Saka kubva tadzokera kumba musi wa3 July kusvika nanhasi hapana anotaura nemunhu. Chikafu chaicho
ndofunga vakakwanisa kutengera vana vavo chikafu ka1 kusvika nanhasi. Saka endauyo kuno kuti vandibudiro pachena. Kutenda here kuti makatadza. Hongu. Unobvunzikana nazvo kuti adzimai ako akatadza. Hongu. Wakazovapa mutongo wokuti kudini? Pamusoro pechangu. Adzimai yangu nyaya yavo chaiyo. Inyaya yemari yatinoda kuti tinatsowirirana pamberi. Yavari kutokanganisa pamba pavo madzimai yangu ava. Madzimai yangu chinhu chavo chokutanga. Pane vapana 2 vagara kwaachidza. Ndisekuru nemuzukuru vakabva patushinga. Wana wacho naishanda kwaachidza, wana wacho naishanda kwaachidza, wana wacho naishanda mubaba. Vakasvika pakutorera aishanda kwaachidza $60. Ndisiri kuziva. Nyarara. Mari yakatorwa $60 ye yakazobvunzwa through mufana wewe kwaachidza uye anga aba mari kumba kwaanogara achengetedza mukomana anogara kumba kwedu. Ndopakazobvunzwa mari ye yakubvunzwa inini zvitonzi kukumba kwabata kunda ndo vauya kune imwe mari iriko $60. Ende pangutoti mari yanzvisiya. Amaita kunda wachona variko kumba vari kuuya. Amaita kunda zveshuwa ndakazonzwa zvichonzi vakazoya nemari ye vakavapa. Ndakuvabvunza. 1. Pechi2 vanonzi amaidhemi babva vauya kumba kwedu vachitsvaga chenji. Vanga vane mari yavo yakabata. Babva vatora mari yavanga vanayo mumba ndakuda kushandisa mari ye. Babva vapa amaidhemi chenji yavari kuda nemari yavo yakabata neyevabva vapa vagoenda nayo. Andanyarara. Ndava ndazoona amaidhemi aya ndava ndavabvunza. Ndakati gogo. Shoko rekuti kumba kwenyu makauya kumba kwedu muchitora chenji rakasvika here kumba kwenyu zvakanzi mukadzi wenyu zvatori nemari yavo. Papauya munin'ina wangu Richard kwasha nin'ina wangu abva vaverengera $30 tiri mumba mukicheni. Yaverengwa mari so ndirimo yapiwa. Andina kuvabvunza ndava ndanyarara. Papauya sekuru vanova vari baba vatema. Ndofunga ndava ndiri inini ivo nemunin'ina wavo Tesiri. Chasati mukoma wangu ari pedyo ndakasipa papa ndakanga. Vabva vatoti madzimai enyu atori ne$50 yavakatorera mwana wangu vakadzotsera 20 vakazara 30. Akati iri kushandisirwe chii mari? Panazvinoziva. Ndanyarara. Papauya vanonzi amai Chidza, amai Jemu. Vakati mukadzi wako ndanzwa kuti akatiza ari kupi akatora mabhaketi nesiketi kumba kwavo. Vaane 2 months. Vachitambuya mari ndokupaita dzoka festival. Vabiwa vakatora nawo vakabhadhara. Ko ivo vari kutadza nebuipa mari yavo. Ndava ndati gogo mabhaketi pamune mabhaketi andakaona ari mumba. Rega nditarise nawo ndabuda nemabhaketi 3 nawo ndakasaka ndiwawo chaivo muzukuru. Ndakati gogo takurai mabhaketi eizvo. Sketi ndikutarisa handisi kuiona asi munin'ina wavo aenda kwaambuya kumusoro anouya motarisirwa sketi yegogo vakaonawo munhu anonoka kudzoka vabva vaenda nezuro. Ndakazovabvunza kuti gogo makazoita seiko nyaya yenyu zvakanzi sketi yangu muzukuru ndakapiwa but zvakandibata mukadzi wangu. Ndadaiwa gogo zvinowanika vakaitawo haisi nyaya. Saka ndo nyaya dzavanonge vachi mune here zvamunoda kupokana pane zvekutaura ita pamba pavo Pamusoro echangano. Pane zvese zvavari kutsanangura. Iri yemukomana kwaachidza shuwa ndakatora kuti ndichitorera mari yayo kadai mbotorera zvangu. Ndobva vatondipa ndibva ndamudzosera mari yake. Zvimwe zvekwaamai Dheme zvavari kutaura yange itori chenji yavaida. Ndobva ndatovapa chenji. Ndavapa chenji ndobva vazondidzosera mari yangu. asi pane zvese zvataurwa nemurume wenyu hapana zvamurikutapudza zvese zvakaitika. Hongu zvese zvakaitika. Zvakaitika zvese. Shamwari zvese zvawatsanangura adzimai ako vari kutenderana nazvo but chavaa kungoda kubva kwauri iwewe kuti wazvitambira here kuti mudzimai wako akatadza. pamusoro eteko nyaya yavadzimai vangu ndakaitambira kudhara asi adzimai vangu ndo vakatadzira pamba pavo pavanogara. Vaifanira kuzongouya vachingoti no baba womwana pai pandakaita pai muri kupaona sei toita sei. Izvozvo vakasvika pakutengesa wardrobe yavo. Handira kuudza kunzi yakatengeswa mari. Handira kubvunza mari yekuti yakashandiswa ndakangonyara. Izvozvo. Ndatokubatsirisa wewe.
ufunga kuti uri control ya not in control Nyara wo. ukutanga uri kuziva zvakutaura nditoblemeyo kuti pazvese izvi ukanyarara Ayo. saka ndinoti kustemp authority nyaya iripo ndikustemp authority akauzika unofunga kuti ukadzira kuzvitadzira vazvikone zvichaenda kwauri Right. Zvadare izvo nyaya iyi kai. Nofunga 2 days before kumashure takatomboti tauti tigarigari zvedu pasi tiitaure but ndakazongoona babi yangu wati ndakutopiwa someone so. mukadzi wako muda Mukadzi wangu muda chimuudza zvaunoita tingakutenderera wachinja mutemo nhasi teerera zvakapembedari Ini madzimai yangu ndada kutokudza ipanapa. Ini ndina mukoma nana sekuru. ngavawe padhuze yaipadhuze wakumanga muteerere mutemo uri kupuwa munhu iwo waenani yoko yaipadhuze wavanzwe vagare papa gara izvi nowanzwira nyuma isa mutemo shamwani unoita kuti wauri kuda iwewe zvitwe nemukadzi Ini madzimai chinhu chandava kuda pamba paipai. 1 ndechekuti kana muchiita zvinhu zvenyu ndionesewo semurume wenyu. 2 pane vamunotamba navo munoti ambuya vedu vamunoita tsiki navo vasida kukuonai muchifamba navo. Nofunga ndatopedza. saka nyaya yakapusa kai muri kuti kudii pamusoro changamiri togona kunge vachidaira tiri munhu kuti ndizvozvo aiwa ndabvunza endai pamubvunzo wako ndati zvataurwa nemurume wenyu muri kuti kudii nazvo muchazvitambira here kana kuti hakwete hamusitambiri nekuda kwei magariro achatire tichita pamba sama mafunge zvaarikuda kundiita kunge kuti ndidaiso mamafunge saka mamafunge because makwira dai murume aisa maconditions maramba mafunge murume unyataura zvikumbo zvake imimi makuda kutaura taurezvi Mozi ndimi kana mai pamberi pedare madzokera kumba. Munotenderwa kuti kudzoka panapo kuti no murume zvaakataura zviye pamberi pedare makondisheni akudai. Dare ndo arina kuvhabva. ndari kufundzira namaya kuti uya kunokuda kutembera kuti ndochakubatanidza kubva kunyikokharika zvino dare ndafamba nenyaya zvakanaka imimi ndimwe kutokana nezvekutaurwa nedare murume wenyu ataura zvaataura pamberi pehama dzake pamberi pamwe nemwoyo wese areurura zvinhu zvakati imimi munofanira kusiya chinoti nechinoti zvinhu zviviri zvataura saka imimi chamakuda kutenda nechii mada shamwari muri kuda shamwari kudarika musha wenyu aiwa ndozvazvareva aiwa shamwari ndozi ukaona murume achikuudza zvaasingadi pamusha wamakavaka muri vaviri handitika iwe uchida zvizondiwa neshamwari dzako tiri kuvaka here musha wacho asi ndiri pakati nepakati pandira kuti mugadziriso magariro edu atiri tiiteni ndine chazi atsanangurimuna muno muvanodaira kuti semurigadziritsirwa tikaitwa wakwirira inini ndakwirira dare kuti vatibudire pachena ende ndaita zvokuti ini ndakwirira dare kuti tisheyane zvinhu sematauriro avakaita kuti nyaya dzibatikabvira mauya makahwanda so ndimusiri kuda murume simbowesatama kuti murume uyo akati handichazi chakati anyarara chakati anyarara yokupedzisira taura kuti makatengesa wodhirobha akanyarara wadhirobha yacho yandikatengesa ivo ndo vakatoudza vanhu ini ndisipo urati manje uyo ataura zvaari kuda muri kuti kudii kuti pezi pane vanhu vanoda kuenda kumba kwavavo ini ndauya muno ndine chinangwa chekuti mukuda murume here tiende kunosheyana zvinhu aiwa mukuda murume here mushiyana kusina kurambana saka chinhu chokutanga tangai marambana maita basa ikatipedze nyaya endai kumba munofunga zvamunoda kana imimi muchida ipapa padara izvozvi musingayadi murume chisaishirei mozva next dara musafaitoshuyaishirazvo mutsvageya mari endai motora
Nzeve? Iwe. Andombotora 50 vese vari kundinyepera. Uyu mwana wakwani nene imi kani ina ndakubatsire kani ndikubvunza uyu kuti mwana wakupi ndabvunza ini mere ndimirire uyu mwana wakwani uyu mwana wakwani Kwarai unoerenga marungu. Marungu. saka uyu haasi wedu mazuva anomanikidza uyu mwana uyu ane zvaari kuita behind murumoyo musanyanyomhanya stereki unobva kubi abve ku3 here kana ku4 kutuka ane zvaari kuita imi musamhanye stereki usho muda kuwesta kutuka muchitaita se ramba murume ndozvaawira atobudisa $10 iye ane chikwereti chemukanda saka imi mufungaine zvazvo toda vanhu vanokunza kubata nyaya mupeini mukuda kuita sekwemi mupeini Wapa $5. aiwa isu munomati chinje mari makabudisa 10 mukabudisa 100 kabuda 100 tokupai mupe chete iwe amai garaya ipai murume wenyu mari yamamupa iyoyo ndo yatiri kuda muno itai shamari bvuma kuramba ukamai mumudzi zvamamurambira atiri vanhu vanoda kuita advantage vanenge vachitadzira varume vanoda kutora advantage kuti umunyengerere iwe nyika ine yakazara vakadzika vakazara zokuti fee ipapa pamakuendapo chenjere kuti mimba kutononokechwa kwete unonyekwatanga kuita mukadzi wokutanga ndikutaura history chiita izvo muda kuita uda kunyengerera vanhu dzimba idzozi Ava baba ndavarambira kushusha. Mumashure mese umo ndakambonwiswa kapu yemafuta saka ndosaka ndati nini aiwa magariro edu ndikwaziva. Ndavarambira kushusha baba wa isinyore kuti unonwiswa kapu yemafuta tadzokera kumba totanga kuita kufa. Rumona mudare muno vanoda advantage amai akwira dare vachinda kudirwa pachena uyo ataura maproblems ese ari kuitwa hapana chaasina kuita mukadzi uyu mari dzemukana zvese zvese abvuma kama adoti uyo aramba akati nunei but uyo ari kumuka kauyu ari kumuka uyu dzidzai vamwe vanhu we zvapera amai zvanga muchimuvhara zve zvaavhurika endaiimba chive chamani munouya vanotora samoni taisava samoni ugowana zvinhu